Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatinoita zvekare pano pahadzira re263 pano padokuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe chimwe chiziviso chandinacho ndechekuti tinobatsira avo vachada kungotanga kugadzira kuita zveYouTube kana kutenga maplatforms akaita seYouTube sana TikTok sana Facebook page. Tinotengesa kana kubatsira kuti ugrowe YouTube channel yako kana YouTube account yako, tinozvibatsira futi. Namba dzangu ndo dziri kubuda pa screen. Zvisinei, first update iyo yemurume uyo ane mukadzi akarodzwa kuno umwe murume. Tinoda tsanangure nyaya yake inosiririsa, inorwadza zvikuru. Ndatinzwe nyaya yake. Munhu uyu ndagara nenguva refu, totomboburana zvokutomborovana, totomborangwa zvokutombosiyana kana zvewiki kana 2 weeks. But akazogara kwanenge arazongoti abatiwe munhu wangu, angotosvika chitogeza ubva toti ndauya, chikombo chako chasvika, vhura doti togeza. Anosvika topinda mubathroom totanga togeza. Ndauya topera. Tatotangidza. Atodzokeredzera. Andomuwa ndozvadaita. Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe ndauyawo nenyaya yangu. Toda kuti mutibatsirewo. Ndine munhu andakadanana naye, inini hangu ndagara ndine mhuri yangu. Ni munhu andakadanana naye kubva muna 2020 kusvika izvozvi. Right, munhu akazoita nhumbu last year muna 2025 akazoita nhumbu. Aita nhumbu kudaro ndobva ndanzwisa kuti asinzi munhu ane nhumbu yangu handingamuitira Afrika ndimuchengete, ndizobvisa marumba kwawo, mwana anochengetwa anokura, handingarasi mhuri yangu. Right, ndagara naye kudaro, ndagara naye funga ndakamutora mumba kwawo nhumbu ine 3 months. Yapa 6 months ndobva aita miscarriage, akasumuka mwana premature. Saka asununga mwana kudaro ndaingogara naye. But mugara naye koko taigara tichinetsana, because pane munhu akabuda naye kutanga ma 2023. Saka vangaita vari kudzokerana, ndonyaya taigara tichinetsana chiti kwai kudanana sei nemunhu uyu. Iwa mukadzi wangu mukadzi wangu, because ndakuita zvese ndini in charge pauri. Saka tichigara tese kudaro, ndakasvika pakuona mameseji nezvemunhu uya uyu. Ndobva ndamboramwa. Ndakamboramwa ndofunga zvewiki ndikati ndakwenda. Pandazofunga futi kuti but handingangoramba munhu zvakadai nekuti hana chiti chiri physical chandaona. Ndidzokere pane mukadzi wangu. Vatataurana nabva zvakufamba. Saka ndakazoona futi phone call, munhu uya afona futi. Ndikabvunza kuti ko zviri kufamba sei? Avaramba kuvhura foni yake munhu uya. Tobva tatoti ayo shamwari weka, zvakunetsa chimbodzokera kumba kwenyu. Tozoona kuti ita sei way forward. Saka dzokera kumba kudaro, in less than a week, ndakazwa kuti mukadzi asikwa atiita sei? Atororwa. Inapa ndapatanidza mari dzangu, ndada kuendesa mari dzangu kumba kwawo. Ndakubvunzana atete wangu nditi mukadzi akatoenda kare kuno umwe murume. Saka nhau yakuti ndetse nozvama mhuri yeZimbabwe. Uyu munhu akatora mukadzi wangu. Ndobatsirika sei? Nekuti munhu haanaye mudzimai wangu. Ndobatsirika sei nenhau yangu? Alright mkoma, ndichangoda kuti mboita mubvunzo ndichikubvunzai. Mati munhu makatanga kudanana naye 2020. Asi pamuviri pakazobata 2025. Muchitanga kudanana nemunhu manga makamuzivisa kuti mimi mune mhuri? Anozviziva zvese. Aizviziva zvese. Right, 2020 aigara kupi munhu? Aigara namai vake. Aigara namai vake. Saka maionana naye sei? Ndaienda kumba kwawo. Even ndaitosvika mai varipo, vaenda vanga vasina basa nazvo. Aitoziva kuti ndiwe boyfriend? Saka mai pato nehombo kuti mai vaikuzivai? Vanotoziva kuti ndini ndaitosvika mumba pavo. Alright. Imimi muchizotorana nemunhu, chakatanga kuti mutore munhu ndechekuti angaita pamuviri kana kuti maamazowirirana nemunhu kuti chiya tigare tese shamwari ndichigadza zvandiri kugadzirisa? Nyaya yepamuviri ndo yakandipusha kuti nditi ndingarase mhuri yangu, rega ndimutore ndigare naye. Saka imimi matomutora zvekugara naye zvekuti mudzimai wenyu kana kuti maingoenda yenyu kumba kwenyu muchidzoka muchiita segirlfriend neboyfriend? Ndaitogara naye. Ndaitoenda kwenyu torara. Mamwe mazuva ndinomborega ndichitorara ndichidini. Munhu anenge anebatika kanoti akarara apa, mangwana unenge uri kuno umwe mukadzi zvidaro. Ndozvandaingoita naye. Ende iye aizviziva? Iye aizviziva. Alright. Pachizoitika dambudziko rikaiti tine urombo rekurasikirwa nemwana, pachizoita dambudziko rekurasikirwa nemwana, hama dzacho makadzizivisa here uye zvakafamba sei ipapo? Pakushayika kwemwana? Pakashayika mwana uyu, mwana azoberekwa uyu.
Pamuti akashaika wacho. Hama ndakadzivisa. Ana tete ndakavaudza. Alright. Kureva kuti izvo vana tete vaiziva kuti musikana wenyu ane munhu wake waari kugarisana naye. Ichokwadi. Alright. Vakauya here kana kuti? Ana tete havana kuuya. Ana tete vaya vanga vasingadi kuuya vachingondipusha vachiti iwe imboisa tsvakirai kuno kuti gone kutaura newe nyaya dzese idzodzo. Alright. Imimiwo chakaita kuti muti magara nemunhu nguva yakareba kudai hamuna kumboendesawo tsvakirai kuno kuti hamuna kumboendesawo nekuti vanogona kuzoshandisa izvozvo vachiti manga musina kuti tisingakuzivei hamuna chamanga maita hongu maigona kunge muchingotaurawo pafoni asi vanogona kushandisa saizvozvo kuti tanga tisingakuzivei. Chaitawo kuti mimi musati uyu munhu ndichingomubvisirawo something nemakore samadana naye. Mafambiro aita munhu wangu aigara achindinetsa zuva nezuva. Nokuti dzimwe nguva aigona kuti ndaenda kutown from nowhere ndiri kutauni kana kuti ndabuda ndaenda kuchechi pamwe ndikuenda kuall night singanzwisike. Saka izvo zvaindiita kuti ndiite question mark kuti munhu anenge achimboenda kupi. Svika ndazotanga kuona mamessages emunhu anenge achitaura naye anenge achinoonana naye kuti anenge achienda kwewe. Saka zvaita kuti ndidelay kuti ndifunge kuti ni munhu ndikamubvisira mari izvezvi ndogona kurorera vamwe vanhu. Of which mukuzoenda kwakaita zvakazotobuda pachena kuti even ndakamuroora ndaingororera futi munhu because munhu agara aitouya nepamba pandetogara pacho ndichigara naye aitouya. If madhezi andasingarare pamba akatokonfesa kwandiri nakatoti nemba imomo ndati achitorara nozoti mamuna baba. Alright mukoma. Ini ndikada kuziva kuti nemurume uyu wacho wazotora mudzimai wenyu makanga makambotaura naye here? Toziva kuti dzimwe dzenguva unofuna uchiti aiwa mudzimai wangu uye kana makataura naye kuti chi zvakafamba sei ipapo? Kutaura naye ndakataura naye. Ndakambotaura naye before ma 2023 tisati tatombomutora. Ndobva ndazitaura naye futi zvamanje ato mudzimai wangu. Madariro akandiita acho haana nyatsondifadza. Ndizvekuti ukaudza umwe munhu shamwari munhu auda naye mudzimai wangu pane response anenge uchitarisira semunhu rume kuti kudana nemunhu wakaita uri mhosva. Saka ukaudza shamwari munhu wemudzimai wangu unotarisira munhu achati shamwari sori zvaona asingazoti chi munhu wemunhu. Handiti but manje kana munhu achita kuti ndodanana naye ndatokudza wani kare ndodanana naye ndozvaakapindura murume. Ndo mapindura akandiita nditoone audio yandakamurekodha ndichitaura naye. Madariro ake ndekutoti even uchida zvafunga izvozvo ndizvozvo asi munhu kuti asi kudanana naye nomadariro akandiita. Imimi pakuzosvika pakunoti muti zvaneta rega munhu ambodzokera chii chanjanyatsoitika musi wacho chamakazoti zvanyanya izvi? Ndakapinda mumba mudzimai asimo anga achigeza. Ndobva ndasvika pafoni yanga iri pachaja ichibva yaringa. Ndobva ndatarisa kuti foni iri kuringa ndaida kutoidayira. Ndobva ndaona nhamba dziri kufona ndedzemurume uyo waanokomuniketa newe nhamba aitoti akadzibloka uficha anga asina kudzibloka. Saka ndabva ndacheka nhamba dzinozi zita remurume uyo. Samwe paakadzoka kubva kunogeza ndakumudza kuti mwangu ko nhamba idzi kufamba sei? Zvikanzi ndakadzibloka mhino pange munhu aramudza kufona even ndakambodanana mashure munhu anogona kungofona ende kufonerana hakurambidzwi hazviri kuti kana mafonerana kamarambana matomhando nemhando unogona kuita mafriends. Kati unogoita friend sei nemunhu wakambodanana naye? Kungangobloka uchengetedza relationship yauna izvezvi zvakaipei? Zvikanzi hazvina basa because even ndikarambana newe nokucommunicata futi newe nekuti tinge ndatoma friends kurambana zvinoti mama enemies. Ndozvakandidahira. Tomashoko aitaura ndozvaaitaura mudzimai wenyewe. Zamara enda zoti regai ndibude zvangu mama ndimboenda mimi ndikamunorwa nemhepo ndodzoka pfungwa dzangu dzambogadzikana. Hana zoti murume wacho aitofona uyu anga akatogara kuseri kwemba murumu imwe shamwari yacho ndomanga akatogadzikwa. Ofichi paifona apa aida kungokonfirma kuti munhu akapedzere wanonga ngatori ungana zoda kutoenda out Sunday yacho. Mukoma muri kuti pamba ipapa pamwe chete ipapo uyu murume anga akaiswa mune imwe room yeshamwari yacho pa next door nema next door anga ari kune imwe yard but ari kuimba yeshamwari yacho kuri room imwe yeshamwari yacho anotamba nemudzimai wangu. Nemudzimai wenyu makazochiziya sei? Pandakamufonera ndaitonzwa mudzimai wangu achitaura voice yake ndainzwa background achitomuteera zvakati iye wacho akazotokonfirma futi kwandiri kuti musi waifona iwe ndakatogara nemudzimai wako iye ndakatogara naye pa next door. Pese pawaisvika wachidini uchitakura bhedha wachibuda wachienda uchiramwa chimuchinetsana ndaitokuonai. Imimi pambedha pachichakaitika ini ndakangobhoikana ndikati ini obvious kana munhu andifunga kuti ndichamboita naye rwendo zvazvakutoita zvika izvi ini ndikabva hangu mazvirika
zvitori nani. Ndobva ndatomboramwa ndikatataura mubhedha ndikati kana muchisara zvenyu bhedha kuti hamungarari pamubhedha ndakatenga chitotanga muchitenga zvenyu. Ndobva ndatoramwa ndikatoenda. Patakumba kwawo musikana uyu ndaikomuniketa naye pamadhezi wayo achitoti handakanganisa chichi akatomboshedzana bamukuru nanatete ndichitomuti chimbomira ndikuya tozotaura. Pandakazoshamsika after less than a week tonzwa kuti munhu azobvisirwa mari nemurume aimufonera uyoyo akatoenda kumurume. Asi anga aitoda kuti mugadzirisana achitodedza vana tete nana baba mukuru. Aida kuti adzoke. Aida kudzoka. Aida kutodzoka. Aitoti ndakanganisa chichi hanchatauri naye George wacho ichi. Alright, aiwa hazvina kuipa mazita tisataure mazita. Imimi mazonge makunoko makazoziva sei manje kuti munhu wenyu haasisiko? Inini ndakazotsvaka mari. Ndobva ndabata tete ndikati tete inini ndodaita sei ndada kutora mukadzi wangu. Tete akati nditi shamwari mudzimai wako akatoenda akatobvisirwa mari akatoenda akatondamba chiroora kwakatoenda hato mukadzi wemunhu. Pawiki iroro. Pawiki iroro. Kureva kuti vanhu vangu vachiri kutofambidzana zvekutofambidzana nazvo kuti handingati munhu aendeswa kumba kwawo less than a week obva atoroorwa. Hakuna munhu adana nemunhu 1 week obva atoroorwa hazviti. Kuroti vanhu vanga vagara vachitofambidzana vachitozivana kuri kuenda zvinhu zvavo. Zvoti pamwe rafesa ndaitwa inini zvanga zvinongondipusha kuti ndingobuda chete vasara vachiita zvinhu zvavo. Kai makazofunge mamambosiya munhu chakazokuda kuti muti arega ndichinobvisira mama azofunge? Munhu uyu ndagara nenguva refu totomboburana zvokutomborowana totomborangwa zvokutombosiyana kana zvewiki kana 2 weeks. Bhati akazogara kwanenge arazongoti bhati we munhu wangu angotosvika chitogeza ubva toti ndauya chikwambo chako chasvika vhura dhoti togeza anosvobva topinda mubhathroom totanga togeza nauya topera tatotangidza atodzokeredzera andimuwa ndozvataita. Saka munofunga here kuti apa zvinogona kungoitika futi kuti chikwambo chenyu chinogona kudzoka kana kuti chikwambo chazoenda this time? Chikwambo hachiende. Muri kuchitemba here? Ndiri kuzvitemba kuti chinodzoka chikwambo ichi. Chikwambo hachitomboendi chinodzoka. Uri kukurukura edu tichika pakupendera idzo hama dzemudzimai wenyu dziri kutiwo chine nyaya iyi. Makamboona mukana wekukurukura here nekuda kwekuti mimi muri kutinyunyuta kuti mudzimai wangu ndichiri kumuda kana kuti? Hama dzazototanga ndingati kundisasamura izvozvi kuti iwe hausiri pamunini wedu nekuda kuti munhu uyu ane munhu. But before kumashure kwese taitaura tichinzwanana pamafoni titofonerana titowirirana. Asi nhasi nekuti munhu ane munhu autanga kuchinja kuti hatikuzivi hauna kana chakambonza pakwedu zvakazodii zvikadii nyaya dzakwana. Toziva hedu kuti nyangwani muri kuchiita zvamuita kurodhikawo hauzotadze kuti obamunini tete maimbozviitawo here zvekutenga kana maswitsi kana kadhiringi kuti tete tengai kadhiringi? Ana tete vaitonditi bamunini mbotenga airtime bamunini mbotenga dhiringi tivatumira mari. Tativatumira $5 $10 tivatumirawo mari. But zvinozva kundiramba kuti havandizive nekuda kuti munhu wangu akaenda nemunhu. Wakaendesa munhu wenyu. Saka imimi tidangobvunza opedzisira munhu wenyu muchiri kumuda? Munhu wangu totomuda. Mukuti ngaadzoke zvokuti by any chance munhu wangu tomuda. Mamuda munhu wenyu ngaadzoke? Adzoke. Manje koya akati inini ndindane munhu. Gemu racho riri triki. Bhozi yaimboyawo kwangu ari chikomba ndichaendawo futi kwake ndechikomba. Muri chikomba? Hamusi kudzora chimbo? Saka hapana 50-50. Ndangozva kuti akagara kudaro akambinga newini ane chikomba. Obviously chikomba chine wini ndochinodiwa. Ini ndichaitawo futi chikomba iko ndichadiwawo futi. Muri kuchitemba kuti munhu wenyu haana kuenda? Saka whichever way ndangozongoti tingori takangodaro zvatori izvo ndo zvazvitori. Ndozvita kuna kwamuri kuendawo? Mambi kudzora chimbo? Ndona kunyarara zvangu izvo zvinonyarara but along the way tinosangana futi. Musangana zvakare. Mashoko ekupedzisira mukoma hamukada kusiya kumhuri yeZimbabwe nyangwe kune vese akateerera nyangwe naiye wacho chikomba chenyu nonzi chikwambo chenjambuti chinodzoka chikwambo changu. Kune uyu ane mudzimai uyu zvaizvozvizvi ndiye ari kurira handisi kuramba but kila ticha yakatomboimbawana akati unombopisa but uchazodii zvako unozongopora hapana. Saka ichasvika nguva yangu ndicharirawo futi. Matorero akaita kwandiri anotorwa futi kwa ndichamutorera futi. Saka the reverse is also true. The reverse is also true. Aiwa, thank you so much mukoma. Ndinoimba muri Zimbabwe vari kunzwa nyaya yenyu. Tichazama kunzwa kuti vamwewo rimwe divi vari kuti chi nenyaya asi tanzwa kuti mati wenyu ndewenyu hamusi kudzora chimbo. Muchandingatotoudzawo mhuri yeZimbabwe. Ndozva zvakuti muchandipawo mashoko muchindibatsira pano nepapo. Asi chandoreva kuti mhuri yeZimbabwe izive ndechekuti
kana munhu aine munhu best way kuchengeredza upenyu kana munhu aine munhu gara wabuda mazviri kwakanaka indakati mwoyo wakanaka kuti anoda kuti aunone munhu dai ndiri mumwe munhu ndakatofunga zvemapanga kana nepfuti kana kupfurana kana kudini hazvina kwazvaitendesa but kana munhu aine munhu stay away zvitori wise tinonzwa futi nyaya dzerunyoka kuti vanhu vanoisa nyoka zvitori wise wozvazve kuti munhu wakutorera achafungirira achasvika papi unoona kukwara mangwana unosha munhu kuchemera right saka tingoti pamberi nekuti tisatora vanhu vevanhu munhu wevanhu atorwe ende abatwe ungatobatwe garwe munhu abatwe aiwa tinotenda. Thank you so much Mukoma. Yatenda. Next update iyo yemunhu akafira pamusika. Mukadzi uyu afira pamusika pakaitika zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoera. Ndakusiya mchinzwa audio, apedza kunzwa audio tawo zvinofika comment section. Inisadzirare ndafunga kusiya itosangana zvekare munguva idotevera. Manje so much love. Pati nzvimbo yese inoungana makombi kana mota dzinotakura vanhu panomira mavhenda pozoita vanhu vanoisa misika ipapo. Saka nzvimbo iyi ina vamwe mai vanga vachigara panzvimbo iyi vane musika wavo vanoita zvekutengesa. But nzvimbo isokuziva kwamunoita mhuri yeZimbabwe misika mamiriro yakaita hakuna munhu anokwanisa kuita 4 meters kubva paari kutengesa achienda panotangira mumwe. Anongorima 1 meter 2 meters mumwe ndingo padhuze muchitengesa muri ipapo. Kana muchibhadhara amumhanye panenge pasina chiviko panenge pakaiswa chivakwa. Kana musika bhadhari panenge pasina kutombovakirwa. Kana kanzuro ikasvika munomhanya nokutiza nokuti zvamuri kuita asisi pamutemo. Pane vamwe vanga vachitengesa pasina kuvakirwa mukati menzvimbo yandiri kutaura vachigara kudaro mhuri yeZimbabwe iko zvino zvitaura kuno kwatita mhuri yeZimbabwe kubva makore anokuda kuita 5 pafauna nokuri kuita ivo 3 vochi 4 afa izvezvi mushure mekuti vaitaura mashoko ekuti panapa ndiri pangu ndini ndakatanga nepano. Kana uchida kuzotengesa pano autengesa uri padhuze neni, make sure kuti unenge uchivhurika uri kure pandotengesa ndega. But vanhu vandikutaura vakafa vanhu vaiuya vachiti ko nyika ndeyenyu mega here, ingawani zvinhu zvenyu zvinoperera apa, ukauya ukatengesa apa, ingawani kanzuro ikauya tinotiza tese. Angotengesa ipapo vamwe vairiwa negumbo angoenda kumusha kana kuenda kunorapwa angasingadzoki. Arohwa nemusana vamwe vaidonera panzvimbo, vamwe mai vakarwarirwa nemwana varipo vachibva vaenda zvachose havana kuzodzoka but mwana wavo haana kufa. Izvezvi mhuri yeZimbabwe musi weFriday last week kune munhu akaenda ipapo mushure mekuzwa kunzi apa bhururu apa tengeserwa akati hapasi pawo ingawani kanzuro ikasvika vanotisa 1 right achibva enda kunotengesa ipapo asvike ipapo mutanga kuti mututu munhu achibva dona achibva uyu akadonhera ipapo. Zimbabwe vari mujombe kwaMutare vanoziva munhu akadonha ari pabasa atoronga basa rake zuva rekutanga ndozuva raakafa ndobva aenda achinosvika kuchipatara kanzi zamai munhu kubatsira munhu achibva afa. Munhu afa kudaro hama dzemunhu dzakatakura munhu dzikadzuka naye zuva rekuvigwa kofini ichibva inoiswa pakafira munhu paaishandira. Zvinhu zvaaitengesa zvikatanga kukandwa vanhu vachiungana ipapo vamwe vanhu vachiratidza kuti ivo vari kuziva zvinhu zvakaitika, vanhu vachiimba vachitaura mashoko ezvinhu zvavanoziva. Vamwe shoingwa soko yekunzi ndimi makauraya tozviziva kuti hamuri kutengesa nevamwe. Pachimbwa mashoko aya vanhu vachitora zvinhu vachikanda mudenga zvinhu zvaaitengesa zvichipwanyirwa ipapo vanhu vachichema ipapo. Kofini rakunosumudzwa ndokubva ranoiswa zvakare mberi kwemunhu anotengesa uyu anofungidzirwa. Right, vakaenda nemunhu panzvimbo vakasvika vakachema vakazama kuita zvaiita. Vamwe vachitora hembe dzake dzikanzigadzikwa chirwe pano dzaanga akapfeka zuva iri raakarwara. Ndobva mvura yamaiwa ipapo mutumbi usati wasumudzwa amai vari kutaurwa kunzi vani kuita zvinhu izvi ndobva wadonawo ipapo ndokutanga kurwara ipapo. Asi ndinoti mhuri yeZimbabwe nguva yakadonha mai ava vanga vaine mwana wavo anokwanisa kuita 11 years ari mwana musikana angaenda kuchikoro sezororo kudaiwo akaenda kuchikoro asina uniform nokuti vanozvidza zvavaidzidza kuchikoro ikoko. Ndiye akazama kubata mai pavakadonha, ndiye akazama kumutsa mai vake kuzama kuti vanhu vepamusika nevanhu vese vakanga vari parufu rwemunhu uyu hapana akabatsira mwana ushu kusvikira paita honango zoti tsvaga pane mapurisa padhuze ukwanise kuvaudza kuti mai vangu vadonha panapa. Ndo paakaenda ipapo mai avo vakadonha vakaita 3 hours vari ipapo. Pakazouya vamwe vanhu
vangasipo parufu ndo vakazozama kuti maregere mati mwanafonera mai idzikumba kwenyu unodziziva here vakafonera baba vasho vachibva vazouya mai ava vachibva vatakurawo zvakani but vachibva ipapo vakabva kutaura vega vachitaura vega kuti ndaisaziva kuti zvinourayisa ndinokumbira ruregerero nokuda kwezvandakamboita pano ndine zvandanga ndakaita pano ndiri kukumbira kuti murume wangu akwanise kubvisa zvinhu zviri mustafu yangu zvaita kuti vamwe vanhu vauzotengesa pano vasatengesa varware so murume akati achisvika akangotakura zvinhu achibva enda naye zvokumba akamhanya nokutakura mukadzi achibva aendesa kuchipatara mukadzi achisvika kuchipatara ndobvafawo ndi vanhu vaiimba zvinorodza senge zviri kuitika ipapo vari kuziva zviri kuitika ende vane kupomera kwavaiita asi baba vakazosvika ipapo amai vakazokwanisa kutaura kuti ndaisaziva kuti zvinhu zvakaipa asi ndiri kukumbira kuti murume wangu kana kuri kuti ndichararama andibvisire zvinhu zviri mustafu mangu zvaita kuti munhu asasvike pano but murume paakasvika akanzi nevamwe zvinokonzeresa takurai stafu muende nayo ende murume akati kunyange kuri kuti pane zviripo handichazivi kuti kutaura kuti mukadzi wangu dzimwe dzenguva ndokurwara kwacho zvimwe zvenguva hamuna chinhu chirimo handikwanisi kutarisa kuti aseni kuti handikwanisi kutengesa pano asi chandigona kuita kutakura midziyo iyi nokuenda nayo chokutanga ndichasutsa hangu mudziyo vachiudza vanhu asi ndombomhanya nemudzimai kupi kuchipatara achisvika nemukadzi kuchipatara mukadzi achibvafa nematambudziko asi amai ava vakatodavira kuti ndivo vaikonzeresa kurwara kuti ndinakonzeresa ndaisamira munhu padhuze handiri munhu anouya padhuze vanhu vaiimba vachiti tinozviziva ende mai kubva pakutanga vakati handimirirwi padhuze chikonzero inini ndiri ndakavhura pano vanhu vabvunza inga wani panosvika vemutemo tese tinotiza wani kose muchidiro nyipanyuma kasvikanzi handina kuramba titengesai but haufanira kugara padhuze neni mungaziva here kuti amai ava vanga vakura sei mai ava kana singakanganisa vanogona kunge vari kuma55 vichidzika pasi vangasina kukura nekuti iwo vane vana vatatu endi vanhu vafa kana kuti vanhu vakuwara kubudikidza kane mabasa amai ava pavanotengesera vanhu vangani 3 vakafa pakutanga kwozoita uchi4 wokupedzisira then mwana umwe akaita sei akarwara ana mai vari ipapo vakabva vaenda hana kudzoka ende havana kusvika mashoko ekwenzi akakuwara and then akatanga kufa akafanira kutanga kurwara gumbo achibva atoenda hana kudzoka